Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja tauya nodzanyasi zuva rochimakumi mairi nonomwe mwedzi uno hwakakunguru. Ipapa wari muSouth Africa wari kuhwadziwa fani nozvareketiwa novakuru vehurumende kuti kwai mapasipoti waakubvumiwa baakutora mapasipoti omari shoma waakundonzi munhu wese ari kutorera muSouth Africa pasipoti yacho inobva yanzi ndo mari zhinji. Pakaita kunyangara paribe chisvino. Ipapa wanhu wahwadziwa fani wamwe wangu wati zvanyore kuno wakuru wehurumende wati wari kudaba izvozvo wakaita kurova pakazvimba manduwe zvokuti unoita kusaya kuti woita sei kureketa kuno. Wamwe wangu watonhadzirira kubva nzvimbo dziri kurefu wachiti wachauya kotora mapasipoti zvaita kudiriwa jecha paya. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei, asi paita kunyangara apa. Mapurisa 5 apinziwa mushishi kureketa kuno wari kunzi wagoponda munhu kwai wakakuba munhu kusvikira apfa nokuti mubiyawo akabirwa zana romari yokuAmerica $100 pachirungu. Wakomana kwai mapurisa aya ndi Gerald Mupandawana, Nicola Kadonzo ndiye anga ari muridzi womari, Judith Mangondo, tafadzwa madzima, tawonga munoda wese wokuSeruzi kwai ndiwo wagoita basa rokukuba munhu kusvikira ati tasa. Warume kupfira zana basi kunongozi yorombo iganda nzara mabuja. Rekai muchazoimbwa nyaya iyoyi yaakubudika zvisvino, ticharamba edu takaringama. Wawo zvimweni Ncube wagotoita kusekesa wanhu wachireketayo kuti haiwa imi isusu kwai tiribe simba rokukwikwidzana noZANU-PF, tiribe simba rokusimudzana nayo inotikurira. Ndipo munotoona kutoti pakaita kuoma pese ipapa kufunga kuti wanga wagara wari wanhu wari kunenedzera iyo nyaya yekuti Chamisa ndiye aigoita zvaanoda. Chamisa ndiye agodidi agokonzeresa kuti titadze kuita tusvinu kuno heno kuti zvaenda nokupi. Rekai tirambe takaringa ipapa. Apawo kuZANU-PF kwai pabudika vhidhiyo ipapa Machakaire ari kureketa kuti mbani anoda kugobvisa munhu pachigaro chaaripo. Munhu kana akada basa romunhu anokona kuvhiringidziwa nochidiki. Mabuja rekai tione. Taakundomirira kuti zviitike zvakaitika gore ra2017 November zviya tizvione zvichiitika. Hwendo huno kwai pachamanyiwa zvisvinu. Rekai tirambe takazviringa, asi panenge pachanakidza pamberi pamo. Ukuwo Andrew Tawashe ari ndiye mukuru wecheche yofogu agoti kwai waZimbabwe wanondozviitisa kundochema wajaira kundoitiwa zvinhu mahara. Rekai tione kuti zvinosvikepi izvi, asi kureketa kwakadari kunoita kuhwadza idi nokutamburira kuri kuita wanhu kuti waite tusvinu. Paribe chakanaka apa. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinoperere pimu. WOZBC wagotoburika wari kuti wanhu wakaenda nochikwatacho wanhu wanomwe kumitambo yemaOlimpiki wakaenda ikweyo kobatsira hurumende kuti waite zvokureketa nedzimwe nyika wachiita sei re-engagement pachirungu. Wanhu wanoti munhu wese akapusa rekai tirambe hedu takazviringa kuti zvinosvikepi. Kuda kuedza kuti zvinzi kwai manhamba akaendayo akaenda koita basa. Paribe basa apa, wakatoenda hawo kofara. Rekai tirambe takaringa ipapo. Uko kanzuro yeguta roBulawayo iri kuita kuchema izvezvi wari kuridza mhere kwai takwana nonyaya yekusayika kwemvura. Doti paiwo mari wakuru wehurumende tikone kuisa pombi dzinopomba mvura kuti peno zvingaite zviri nani. Ukaona zvichidari wotoziva kuti paribe chisvinu. Kwedu nomudze wakazvizama zvikaramba. Paribe chisvinu chinonyatsa kuitika. Pokare nokwedu nokwaMutoko wari kutotadza kuti mvura isvike kune wanhu wese. Heno kuti wachazviitawo chere zvokuchema kuhurumendezvo. Dai tiri suka kwedu no
ndokunotanda kuvhoterwa wakuru wehurumende nokuti wachagozvitetekera chere kana kuti panenge pandoribe ipapo. Wamwe wanakadzitape wokubepanau ro Daily News wari kureketayo kuti kwai Grace Mugabe ari kuda kuzama kuti achengete zvinhu zvaiyo zvaMugabe zvese, asi zviri kumunetsa, zviri kumukurira. Koka zvimwe zvacho vanenge vachindonyepiwa kuti kwai ndozvenyu asi paribe chawo. Zvakaita imba iya yopadenga robhuru iya yekundoti wakandomukira wakunzi imba iyi njenyuba njedu. Wakomana regai tirambe takalinga ipapo kuti zvinopera zvakaita sei, tinenge tichindokunyepai. Uyu nyasi kwaburika irimwe pikicha wanhu weZimbabwe waita kutonga kunzvimbo yoPoland pachikoro Vincent Paul University. Kwai ipapa wanhu wese wari kupuwa mapepa okuti wakufunda, wapedza kufunda kwawo wese maZimbabwe warume. Unobva waita kuona kuti kwaona wakutonga nyika kusvikira munhu wese akundoburika andozvikona wese kuita kamari kuti akone kugobhadhara achiburika kunze kwenyika, arobva amhanya hwii kumira. Unobva watoona kuti aiwa paribe chizvinu paribe chizvinu cheuri kuita. Regai tione hedu kuti zvinoperera papi, asi zvinoita kushamisa. Nyaya dzeutano kwai nyika yeZimbabwe izvezvi yakuda mari inoita mamiliyoni 10 kuti itenge mabutiro opabonde. Izvezvi wakuru wehurumende warikuita kupazika nzero, wari kusha kuti wakareka ugotenga wanhu vachaita kupfa nayo iwo mukondombera yuyu. Pakaita kunyangariwa apa. Wamwe wangu wajaira kundoti pese pese kuno zvakaimbiwa nazvakata zviya kuti poison yakadiriwa mutsime romunhu wese mbaniko achapona. Iri pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinosvika zvikupi zvakaita kudandi. Tinoramba takandoringa. Uku chikoro chofundo yepamusoro choMidland State chaita zvisvinu MSU, wafundi wacho wanoifundira mutemo aiwa wahwina ikweyo iri kunzi African Moot Court Championships. Aiwa tikuwarwera manja tusvinu tinotutenda, ngawarambe wakasimba. Stephen Cox ariko ikweyo kumaolimpiki kuku achimira nyika yedu yeZimbabwe. Ari kupinda pokare mangwana. Nyasa aita nhamba yochina kuno mangwana. Rikaiti kuona kuti anozvikona chere kuti aenderere mberi achiita mitambo yache ikweyo. Tikuramba tichishuvira tusvinu kwaari. Rekai tinoramba tichikunyepai kuti zvinenge zvichirekaira sei kumaolimpiki kom. Ukuwo wakomana weragibhi wari kutamba mangwana noAlgeria iko kuUganda. Wari kutamba mutambo wekutanda nenguva 3 dzomasikati. Tinenge tikunyepai kuti mbani anenge ahwina ipapo kuti zvinenge zvakamira sei. Tafara chaizvo. Chikwata chokepekepe yafara jeZANU-PF chajiwa nowakomana wamaswiti waRenero Movers. Tikuti makorokoto aRenero Movers yawajatu iri kukabodzi. Uku mangwana kwai yadha ichatamba noMulawi Chiefs. Dynamos inenge iripo noBikita Minerals. Wange Chipangano inenge iripo noSimba Bora. Highlanders Boso yakalingana usu nousu noHotel 1 Green Fuero ichiwapurirana noChegutu. Tikaenda kuManika Diamonds kwai inenge iripo noAfana Platinum wopangezi. Rekai tione kuti zvinenge zviperera papi. ZPC Kariba inenge yakachizama kugwina huku dzomagetsi. Kwai huku dzidzira kugwiniwa pachikenini papa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. FC Platinum inenge iripo yakalingana noHerentals yabenzawo ZANU-PF. Tikundosvira kuti FC Platinum iite kukwapaidza, kuzvambura, kuti kuregedzera chaiko kusvinu kuti wahwine. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi. Tikaringadzirikitika pasi rese izvezvi wanhu vomuSouth Africa wari kuramba wachindoratidza pachena kuti iwo wakaita kuwenga wabiyawo watema, nokutoti wari kuramba wachindoti kwaiye Vanessa ari kunzi ana bambo muNigerian. Hede kwai sei azopinda seyazo
apa iye Vanessa yu ari kupinda koita Miss SA. Regai tione kuti zvinosvika papi. Pokare wafanawo chikoro chokuPinelands wadzingiwa pachikoro ipapo nokutoti wagoita zvinhu zvorutsarura ganda zvinohwadza fani kuburika wachita kunge wari kutengesa wabiyawo wafundi ipapo wari wachitema. Zvinoita kupisa tsitsidi. Regai tione kuti zvinosvika papi. KuDRC mutungamiri wenyika ikweyo Felix Tshisekedi kwaya agoti iye William Ruto ari kutadza kuita basa rokuti ayananise wanhuwo pokare wokuDRC. Kunombani waasiri kunongedzera. Regai tigoringa kuti zvichaperera papi. Ipapa Uganda yagoreketa kuti yasunga vanhu vanosvika 104 pachirungu wakanga wari kuita zvokuratidzira musi wechipiri. Pakaita kunyangarara. Regai tione kuti zvinosvika kupi izvozvo. Pokare mukunyaya yekugumisira vanhu vakaona mutambo wokuvhuriwa kwemaolimpiki nozuro wakasara moyo yaita kuzunzika kukuunisiwa kusvinu nokutoti zvakaburika ipapo vamwe vazhinji vagoti maolimpiki aya agoratidza pachena kutoti zvinhu zvasatani ndo zvaakutotonga. Pakanyangaritsa mabuja, pakanyangaritsa zvinhu zvakaitika ipapo. Kushora kwacho rutendo rwechikristu kwakaita kuhwadza vazhinji chaizvo. Nesu kwakatoita kuti bata kutoti unosara moyo waita kumira. Regai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Asi rimwe zuva wachadura chete kuti chii chinenge chimboitika. Regai tirambe hedu takaringa. Ipapo mabuja regai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.